Zvakaoma munin'ina. Panapa panogarika apa. Ndatopererwa ini. Hanzi varume itsamba isingaverengeki. Vangu rako ndaivatadzirei veduwe zvinezvi vangotisiya. Mainini. Inini. Ndarwadziwa mainini. Ende murume uyu ka itsamba isingaverengeke zveshuwa. Shuwa. Kutondisiya nezvandiri nai ndakamutadzirei nai mainini. Mama muita sei kwanasi? Ah, iwe usazvi kungovabvunza kuti nhaimi musikana uyu chii chenyu vakutonditi iye musikana iye wawabvunza ndiye atova mukadzi wangu uchiona nezvelife yavo kana basa hatina izvo zvimwe nada kuenda kuchikoro apa rent yoda kubhadharwa. Toenda kumusha. Kumusha nezvanditiri deso watonzi tikugara kumusha. Apa kumusha kwacho yarangova dongo tinonosvika tichitangira papi hatina kana munda yatakarima misha yese yakadonha. Tsvaga basa. Tinozotsvaga but mambotaura nananengirinera. Iwoga iwewe uri kutoona kunge zvese zvitori bhoso. Ndotaura nawo kuti chiiwo mwedzi wapera uchida mari yavo. Ngotaura na landlord mawa utsanangurira zvikuitika. Pamwe no understand yawo. Baba havasoka. Ameno imboenda unovadedza mumba pamwe vanogona kunzwisisa. Because tichatongovaudza kuti takuda kungoendawo zvedu kana kungotsvagawo munhu ari kutengesawo mubhedha wacho unoda kutotengesa. Tiwane chekuchinotiraramisa. Tototanga kutengesa mubhedha ndoutori mushini. Torara pasi. Pasi. Chienda unovadedza. Ndinodedza. Landlord, mama. Mama. Hello, ndianiko? Amukudiwa. Ndiani kugedhi here? Ayewa. Saka ndikude. Enda unotora support. Kona ke rasikana zvamune mukutochema. Chiko. Mama. Kumusha kwaita rufu here? Baba Baba Vivian. Waita seiko baba Vivian? Waita seiko? Chiko. Baba Vivian ndakaona nezuro apa waita seiko? Ndefuti. Varwara here baba Vivian? Vaita tsaona here? Chiko. Mama muzvinzwisise ndikakutsanangurirai. Taura mwanangu, taura chiko. Ukangochema usingataure tobatsira. Ndipowo foni, ndipowo foni ndikupei ndikuradzei. Ndipowo foni. Vaita seiko? Baba Vivian usadaro shuwa kuti siya. Vashaya here baba Vivian? Naye mainini baba Vivian waita seiko? Baba Vivian, baba Vivian nekwatakabva ndo mosiya mwana ari nherere here baba Vivian? Vashaika here nhai vedu vetu tochiziva zvipiko? Handichade nezvako. Chiita zveupenyu hwako. Unonyanya kunditongesa. Heso, heso. Indinoti munhu afa ini. Zvino nhai mwanangu kusiwa nemurume ndokuko ungabva watochemera kuchema kudai. Mama kana plan hatina izvo. Zvitori nani akusiya uri mupenyu wamwe vanhu vanozoramba naMwari manzwa ziso iri mumwe aitwa sei? Iwe wasiwa uri mupenyu unochemei? Mama pekutangira chaipo hapatorina kana mari here? Pekutangira papi munhu ane utano hwakadai unotsvaga kana basa unorowana. Mama mabasa achona hakuna hakuna kwandiri kuona basa vachinjo. Haisi problem mwanangu panapa pamba penyu. Musanogara zvenyu nemunin'ina wako rent musandipe ndozvinzwisisa ndakatombosangana nesituation yakadaro kumashure uko ndakatobatsirwawo time yetu yopi unotogara nemunin'ina wako uyu mogara pano rent musandipe chikafu tenichingodyawo mumba mangu Shuwa here mama? mukangoyawo mubikawo mukitchen tongodya tese semhuri Mama kusvika mukutaura wazowanawo basa mwanangu ndozvaungabva watochemera kuridza mhere kunototi kwafiwa ini mama. Mabva nekupi? Mabva nekupi mama? Tipukuta musodzi zvedu tinoda mukadzi akagwinya kasimba kwete mukadzi anochemedzwa nezvinhu zvisina basa rese. A varume. Kuchemera murume. Ofoni yako iwe unyarare zvedu isu. Mama maita Nyarara maita basa, mtotozi. maita basa mama. Kubva nhasi mudining mangu mukafunga kuona TV, mukafunga kugara imomo, chikafu chingorimo mukitchen. Chapera munongonzwa kuti mama chakati chapera tatoo murimo. Kwete kuchemera zvisina basa izvi. Maita basa Ah, mama. izvozvi mama madyera. Hamuna kana chokudya Andei mama. munomwati uko ah. Asi kana munhu ndozvaangachema izvozvo. Aiwa. Adzimai ka, nyaya iyi munogona kuitora light simply because isusu tiri mumba medu tiri kuwirirana tiri kudii. Ado zvingatoita munhu angatocheme kudaro. Akuita mariro panze apa mariro. Adzimai, hamusati masangana nesituation yacho. Handi muri kupanzwisisa? Ndosaka muri kuita sei? Muri kutaura zvamuri kutaura izvi. Mukasangana nazvo ka munotozviona. Ini tiri kuzvinzwisisa. Ii, ko apindwa neiko murume uyu? Chii? Hameno hanzi angomusenda meseji iyoyo hanzi angobvunza kuti musikana uyu hameno ma ndakabata meseji iri mufoni ndikamuti ko musikana uyu ndiani hanzi bva hondo he musikana iye wakutonditukira ndiye wandakutoda hanzi azongoti abuda bva asenda meseji. Saka zvanga zvagara zvakazvichitonetsa. Haangagara asadi munhu because munhu uchida munhu wako kani zvinhu zvekuti munotongotaurirana ka kuti munhu wangu usadai usadai. Because kana nyaya yangoti ngotanga ipapo 2 minutes yobva yatonzi ndakuenda ndakuenda. Unotanga wagara une maissues Yeah, kumashure. or maybe pamwe hameno madzimai munonetsa. Asandasvika pane nyaya yangu nhai baba. Mwana achema achema aindanzwawo tsitsi mwoyo wekubereka unozoona wakaberekawo kumusha ana mama wakashaika hakuna vanhu kuti tiende kumusha basa racho handina. Akutaura zvakawanda. Panozomuti asinzi panapa vana vedu vari kuchikoro ka. Vana vekuti kana vavhara chikoro chacho vanobva vaenda kusauti kunana mainini wavo havagari varipo panapa. Saka ndangoti asinzi chi vana vanochigara vasipo panapa. Madii mangogara henyu. Tongogara navo sevana vedu hameno munoponawo sei. Sevana vedu tongobikawo navo dining vachingotsvairawo vachingodiwa ngoitawo sevana vepanapa. Munoti munozvionawo sei. Ipfungwa yakanaka madam, asi muri kuona kuti nezvi zvinhu zvakaoma ka muri kuzviziva. Ine zvaitotaura nyaya yemafizi evana nechichi. Zvinobva zvaoma zvekutadza kungofidha vanhu tu vanobva vadya zvinhu zvingani nhai baba Nyasha zvinhu zvingani zvaunobva vadya pamwe Ndiri kuzvinzwisisa zvamuri kutaura. Kana ini nditori nemwoyo wekubatsira but pamwe pacho handizivi. Amen. Kana imimi saamai vepamba kana mati mazvipasisa ini handina chandiri kunyanya kuzokwanisa kuita sei kutaura pamusoro But pezvazvo. anobva mazodaro ka tinofanira kubvumirana kwete nekuti rimwe zuva zvakazoshata muzoti nemimi ndimi maka Alright mudzimai wangu. Ndikubvumira nezvaukutaura nazvo. Because ndoziva kuti une mwoyo wetsitsika wekubatsira. Because inherera vana ava inherera kumusha hakuna munhu. Baba vevhendongo vari kutovachengeta vese nemunina wacho. Zvino kana tawati mimi bvai pano hamusisina mari yerenti ungatosara uchidya sadza uchitomedzera uchifunga kuti vana vari vaita sei. Hazvibudi. Kana ngwata muchifanira kutsvagawo zvekuita handina hangu kuti kugara nawo upenyu hwese. Ndafanira kutsvagawo mabasa awo chichivokutombovapawo chikafu nepekugara. Ndizvozvo because vanokwanisa kuzoonawo samwe pekubata batawo. You never know life vanogona kutozotichengeta. Ah. Maini. Ah, thank you. Ko mazvinetserei? Dai mangontaura kuti drink irimo mufiriji ka ndaingoenda ndonotora zvangu. Mama vangu vangosiya vachingoti vataura kuti hanzi ndozokupai drink muno. Ah, next time usazvinetse mainini. Ndiri kukwanisa ngotora munhingirini handingade hamusi muranda panapa. Handi vakasiya kutaura kuti you can be free panapa muchiita zvese zvamunoda henyu. Zvakaoma izvi. Ndanga Ndandichifunga hangu kuti andaona kana mari ndaoenda kana kumusha nokuti kuramba ndiri panapa ndichitokuremedzai. Ya, ichokwadi ndakambozvitaura but haa mungabva matore that way. Handi mama jaira upenyu hwemutauni. Zvino kumusha mungazonozvikwanisa kutanga kuti one. Apa vanhu vachona basa racho handisitomboriwani ini zviri kunzi yeye munhu akasvika svika kudai anotsvaga basa. Ndozviri kungotaura vanhu hameno ndakaitawo sei nai ndakaita sei vari kungonditi munhu akasvika svika kudai so anotsvaga basa. Ah, mainini dzimwe nguva kuti unoaseswa nevanhu ka zvisiri izvo. Nemunyama wangu wakaoma. Handitozivi. Aiwa usi munyama. Sometimes mulife ka mune mastages anoitika handika. But munofanira kuzvitambira because mukasazvitambira munoita stress mukawigwa 6 feet down. Ndine maoko angu 5 makumbo angu ese handina pandakaremara. Ndokwanisa kushanda. But basa racho handina kuritsvaga racho handisi kuriwana handizive kuti chii. Chero remumba chero rekutaira zvaro ndikutorishanda. Ah. Zvakundiremera hangu. Muri vanhu vakanaka. Mati of course ininiwo ya ndakutonzwisisa nyaya yemuta because mukasvika muri zvamuri zvikezvi moti muda kuita musikana wemunhu webasa ari mudzimai. Ah, kutorwa kwacho handikungoti munotorwa noti kuti munoshoreka handi muri kukwanisa zvandiri kutaura but haa hamutorwa akakutofungawo zvimwe zvaanenge Mati pamunoda kuenda kuchechi mati muda kupfeka chii ndibva ndaaina mama wangoti kana wawacha wabva waaina hembe dzangu. It's okay kana mamusati maaina ndinokwanisa hangu kuaina aini irimo munhu. Ah, zvanzi zvanina mama ndiaine because handidi kuti vazotsamwa. Vanditi ndisiye ndaaina pla kutanga vachiti ndizotsvaira mumba mavo. Maini hatidi kuti tikuomesereka ndambozvitaura izvi kai. Rendiita. Alright. Zvakaoma vakomana. Tatoita tikakasira kuuya. Pamvura unayo. Eh, unodoona. Ndotomhanya kuseri nobvisa magumbezi anonzi Anisisika. Eh. Mona chichi. Eh. Hatingatinge totonge taka tikunzwa nyota ka makumbo edu ari mumvura kudai. Nyota ye. Kuchii chauri kushora panapa? Sisi tasei pamuri. Tongoti waona zvavazopfeka wana. Zvamuri. Sasi ai ai ndinodana neni. Kuchii? Mudherera nekadzondera kakamukadzi kakanengirini. Kwavandidherera pai. Ukuti chikwe? Ukuti Inga munondiziva vanhu mani. uri kuti ndiite sei? Iwe, ita action, action, action semunhu mukuru mani. Action yeiko nemunhu? No. Action yei yauri kutaura? Awo mera. Asati asara mukopera. Kuti akadzi wako here kasilenda. Kamabonzo. Ukutaura aniko? Iwe unenge uri kutaura madimikira. Anyatsotaura nyaya yako uri kuti chii? Njakasisana. Tena kunanga wamakaita. Maindira. Iya iyo totoita bamukuru wangu. Papi? Sinseringofuzwa. Ukureva ani? Baba. Baba vai. Baba wenyu here? Muna baba. Saka uri kuti chii iwe? Asinzwisisai. Uri kuti chii? Roti tife nenjare rese pana. Tose rese kunaka kwakaite. Tosiya neko tozoenda kumwe. Saka uri kuti ndiite sei? Action semunhu mukuru. Imwe hamusi kunyatsonzwawo pane nyaya yangu ira. Action. Yekuactirani. Pamwe ava. Mufundisi wekuchechi. Mufundisi wekupi. Ndoona kamwe amamboona kakona keso kaodera rekaita kudeso. Vanotarisa. Hamuzviona. Handizvione. Imi mungati ivo vanenge vachiusha kusvikira kuzonono neserious yamakaro. Saka makaitoka action yini tinopinda Kupinda pachena apa pandotovateka. tinenge tatuma landlord. Zvinobuda here vedu isu amai ava vakatibatsira uzoutsinye here vedu wee. Sisi mandi makaitirwa utsinye isusu tinongoita kunge takapusa. Saka inini ndakaitirwa utsinye namai ava here kana kuti ndakatorwawo murume nemumwe murume nemumwe mukadzi. Saka muda kuti ndii? Musada kutonga munhu ari right izvezvi muri muhedheni hamenda kuchechi mada kuzviita kamunhu kari ite zvandikuudza ite tatopinda machena ndatosuwa kudya chicken muripo so ai aha modererwa nadzaondera tarisa iwe wona wona mwana wako baba mwana wamama ya muchingodarika nepo so mukuona sei pepa ndinomboona muchaendesera dhiringi so ukasvika mumati dhiringi muchiita zvinhu zvine kaskiriskiri so ndokuziva zvimwe hamusiona nditongoriwo silendi rangu panama ya manje tarikisa kavaina. Vange vari pamba vari mumba umu. Kana vakubuda mumba umu handiti ndichangotora mutsvairo. Ayo ipapa munoona anditi vari mumba umu. Eh. Tikanyanya anopinda mutipiri Eh. kuti vakubuda. Unongoenda vachida kubuda kunze kwegate iwe wongoitawo action baba uchachera kumashure kwavo. Aiwa havazozviona, vanozozviona. Ndichatora mutsvairo. Avambozvione kozimuna. Tarisa iwe unozvongo kasiketi sanike kasiketi kaka munoona kuti uku kakasimukira. Saka iwe paunonga wakuda ungobuda ungofamba pamberi pawo ongorova kastepi keke uchingodai uchingodai. Unobva itowe. Tapinda machena tatoma landlord izvezvi so. Kachaenda. Achienda uswa kakadzonda ona kakakakadi. Kakadzungaira, Inda kanotichengeta tiri hama dzake isu. Tiri hama dzake. Kana ndiwe. Ah, imi. Izvezvi Apa mwajaira. unozoti basa rese ndinda kuita. Yava Magumbezi, kakugara. Aiwa. kutsvaira mumba kuwaridza mubhedha. Manje Ndatomukadzi kachapaenda wavo. kachapaenda. Hanzi dai asikana tsvairai mumba asikana. Rechena nditoromvura ah ndimbo ndati ndirausvike wake. Uda kutotishandisa uda kutotora advantage. Manje takutorora advantage. Anti mubedroom maundotsvaira ivo vanoswera vasipo. Yaya kumaprayers. Yaya tikunonamatira dzimba. Makaona baba vachipinda bedroom umo mapinda umo madindombotsvaira. Ndonyatsotsvaira. Totanga vachiyana izvi zvinoita malandlord manje tichidya gumbo rimwe riri uku rimwe riri uku. Kachapaenda. Angatore vanhu vane mushengenini. Ivo kuti beautiful plus mushengenyine. Isu takapikwa nekuita mari. Malandlord baba. Kuonda kari kuita kunge chekupera nemhepo. Anonzi kamutsurundundu. Ipapa action ivo amunongoita kunge kunge musingavadewo so asi muchingorova chi rovai tumahembe twenyu tumadress twenyu twekunaka twechsisi akanozodzoka tisina kanoita ba apa gumbeza hatisati rawo matozoribvisa pedzo. Suffered. Mosul music. Zverudo zvinombosipaka zvonaka dzimwe nguva chemedza. Unombofila at easy at peace iziwe. Hey, zverudo oh, zvonetsa. Zverudo oh, zvonakidza. Mulove mune mahearts nemalikes but akawandisa acho amafights. Moitirana moenderana dzimwe nguva imimi mokandirana maswikes. You can't tell who is wrong or right. Pamwe pacho you just wish to be anenge ari wife not your knife. Ndozvaunenge uchida in your life. Zvinombosipaka zvonaka dzimwe nguva chemedza. Unombofila at easy at peace iziwe. Hey, zverudo oh, zvonetsa. Zverudo oh, zvonakidza. We make promises akawanda. Mufesi wangu tawanda. Isusu mapharisees, they are so sweet but we can't keep. Both most of times in my sage seas, by a long distance. Haha, no call, no text, no G. Abasina sequence, tarasa frequency. Zvinombosipaka zvonaka dzimwe nguva chemedza. Unombofila at easy at peace iziwe. Hey, zverudo oh, zvonetsa. Zverudo oh, zvonakidza. Taikufadza panyika kudenga uchiti maita gwenzi. But now with you I can't choose heaven or hell. All I just can't do, I wish is William Tell. Ha, from a distance I can smell. You do crazy things that I cannot tell. Yeah, with you got my heart and my soul and my mind. I could burn in hell. Zvinombosipaka zvonaka dzimwe nguva chemedza. Unombofila at easy at peace and peace. Hey, zverudo oh, zvonetsa. Suffered. Mosul music. Zverudo zvinombosipaka zvonaka, dzimwe nguva chemedza. Unombofila at easy, at peace, iziwe. Hey. Baby, uone zvi handikunaka life kuwana kambipa kakaita sewe so. But nyaya ndakutya kababy, ndakutya mukadzi wedu akandiwanikidza. Haa, akambotiwanikidzezvi pese paanotaura kuti ari kuenda kwaari kuenda, isusu tosara chitase tichitamba. When the cat is away, the mice play, iwe. But tosvika kupiko baby? Ini ndatopinda nemwoyo, ndatoda nezvazvo. Kana neniwo futi kasika tinyatsoita plan chaiche tindozonotofungaitese. Totone nhumbu baby. Katomereka. Kari kutokika kika ndachida. Katobias Junior. Ndangokuita surprise. Serious? Alright. Oh, still hapana. Titongoita plan wise, tongotoita sei. Uyu asina basa. Ah, saka shamari iwo haiwa takunakira musha kusvika amen. Ah, baba Tobias, zviri panga. Yesu. So it's true. Hey. Naiwe. Madam. Oh, zvonakidza taikufadza panyika kudenga. William Tell, ha, from a distance.